Sangana watu zvekare muri yeZimbabwe pano paZest News pano pachanga tichimhanya news updates ezinhu zvakasiyana-siyana zvichanga chiitika muno munyika yedu Zimbabwe. So kana uri mutsa, subscribe and turn on the notification bell so that patinodzoka nemamwe news updates uchange uchingozvionera. Kadika ndaenda kubatirai nyaya yemurume akasiya mukadzi wake for about 2 to 3 years aenda kuSpain. Ndobva adzoka mukadzi wake atororwa nomwe murume. So murume uyu mari yaaitumira ari ikoko ndo yaijiwa nemukadzi wake neboyfriends. Ngatione nezvakadai muri yeZimbabwe. Nechikomba zvanofunga comment section below obva tuzomafungira ako maringe this news update. Don't forget to share this news update nevamwe vadikani veZimbabwe kuti vaone chiitiko ichi muri yeZimbabwe. Much love. Without you and nothing, guys. We need your support. Comment what you think in the comment section below. Enjoy this video. Neglect your me kana usandide, but don't neglect the kids. Vandu kutumira mari otadza kubhadhara rent, otadza kubhadhara ngirimi ndakuti rent inoti transport ngirimi tipe mwana. Ezvo mwana wangu andivenga ini kuti handisi kutumira mari. Mama ndo vakabhadhara. She portrays me bad kuti baba wako hazi kutumira mari iyo. Achidya mari yeboyfriend. Wow. You don't know a lot. I can say a lot, man, as a woman. Can I stress relief and almost 20 years and that's no woman. Almost 20 years with that woman. It's a lot of things that I have on my phone. I have a lot of things. About October. I know what I'm talking about. So when I vent, I've been patient. And actually, you didn't to me that married boyfriend. I'm also human. I'm human. You know what you are. Vana ndo vantu kumwadziwa not mure. Mafuta tu hapa. Ndatsvake ndiyakuti habari. Even if your boyfriend is dead. If boyfriend yako ndinotoona evidence ukuthi ndakaphuza ere. Zvine basa re. Saka chiri kuyo. Ndikadaida makakiza ndika original. Ndika original kakiza. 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 It's okay. It's anti kubva. You don't want to put that because you want to use those keys. No problem. I want the original kaki. Don't worry.